basa redu nderekurapa nekukurukura nevasikana nevakomana vanotengesa bonde, tichiona kuti tingavabatsire sei pane zvinenge zvichinetsa. Donzvo redu rinenge riri rekuti tichengetedze vasikana nevakomana vanotengesa bonde vaine utano hwakanaka, vasina njovhera, vane HIV vari pamushonga, vari HIV negative, tovaisawo pamapiritsi ekudzivirira avanenge vachimwa sevanhu vari panjodzi, nekuti tese tinoziva kuti kutengesa bonde kureva kuti munhu ari kusangana nevanhu vakasiyana siyana vakawanda pabonde. Pamwe pacho panoitika njodzi dzekuti dziviriro haitomboshandi. Pane dzimwe nhambo dziviriro inoshanda asi pamwe inogona kudambuka. Mukutengesa bonde imomo munhu anogona kusangana nemunhu wafarirana naye obva aita sekunge vakuvimbana zvokuti pamwe pacho kondomu harichashandi, asi kutengesa bonde anenge asina kureva. Saka donzvo redu isusu seshesha ndere kubatsira vakomana nevasikana ava kuti varambe vari vatano, vasatapurirwe utachiona hweHIV, kana vasina vagare vasina, kana vaine utachiona hweHIV vamwe mishonga yavo zvakanaka, mavhairasi avo arambe akatsimbirirwa nemishonga zvokuti vanokwanisa kurarama upenyu hurikuraramwa nemunhu ari negative achimwa mishonga yake zvakanaka. Anotaura nenyaya yekuafektwa kwebasa iroyo neCovid-19 maangafuyazodisei? Okay, iko zvinezvi kubva zvakatanga COVID-19 tese tinonyatsoziva kuti mabhawa akavharwa, kufamba chaiko kwakunetsa, pane marestrictions aripo pakufamba. Vasikana vetu tinovaziva vari vanhu vanofamba nekuti vari kutsvaga mari. Akasangana natruck driver anopinda mutraki anonoperera kuri kuperera truck driver kana kutokurosa bhodha racho. Asi iko zvinezvi nenyaya yeCovid kufamba ikoko kwakutonetsa, saka kutsvaga mari kwacho kuri kuvationetsei. Mabhawa zvaakavharwa kuti vanyatsoziva kuti nzvimbo yandichaenda kunonyatsonotsvagira mari ndichiwana mari yekuti ndobhadhara rendi, ndoendesa mwana kuchikoro, ndichisara nemari yekudya, kuri kuti netsei nekuti zvinhu zvizhinji zviri kuita sekunge zvakanzi vharirwei hazvisi kunyatsoitika zvakanaka. Mastrategy avari kushandisa ndapi nekuda kweCovid-19 pari zvino izvi vari kunyanyoshanda nefoni vari mudzimba. Vakasangana nemunhu anenge amufarira vanochinjana mafoni nhamba. Munhu iye musi anenge achida masevhisi anofona obvunza kuti uri papi, tosangana papi, then vochinjana zvavanochinjana, mari yowanika. Asi haichawanike semuwanikirwo wayaiitwa dai kuri kunzi mabhawa nedzimwe nzvimbo dzese dzakavhurwa. Vatinoti pachirungu men having sex with men, vanogona kutengesera vakadzi. You find kuti vari kutengesera vakadzi vakaita vechikuru, vakadzi vaya vatinoti vari kutsvaga maberiteni kana taakutaura language yedu yekunze. The older women who are not getting sexual satisfaction where they should be getting it, and they target these younger men for sex, and they get sexual satisfaction and they pay for it.